Bhaibheri ndiro sangano rakatumwa senhume yaMwari kutenderera kumarudzi ose pasi rose kuti rigadzirire vanhu vaMwari kuzosangana namuponesi pakuuya kwake kunobwinya. So chinangwa chesangano rinori namba 1 ndechekugadzirira vanhu vaMwari kuti vagone kuzosangana namuponesi. Musi wanotsemura gore tofanira kumuchingamidza apo vamwe vanenge vachimutiza. Saka kana iwewe usina chinangwa chekuzochingamidza muponesi, unomanikidzwa zvikuru kuti ichocho chive chinangwa chako. Kana zvichinge zvaramba, chirega usadhisturbwa nechinangwa chakadaro, nekuti sangano rino ndo chinangwa chavo. Sangano reSeventh Day Adventist is not a Pentecostal church. Haizi Pentecost. Harizi sangano rakawapo nekuda kwepfungwa dzevanhu, asi sangano rakawapo nekuti Mwari ndio wakada kuti riwepo. So Mwari amene ndiye muridzi wavo. The church is of God. Ichechi yaMwari. Titezere sangano. Amen. Iyi pfungwa iyi chingoudza ari parutivi kuti ino ichechi yaMwari. Usazovhundutsirwe nemumwe. Muridzi wayo inoyi ndiMwari. Yes, Lord. Sangano iri akarisimbisa nemapila mana, misimboti mina. Kana unoda kuputsa sangano iri, here is the secret. Sei tisingahwandi kukupa secret, nekuti akaisa misimboti iyi haasi munhu. Uyu ndiye ane simba rekuti paavhara hapana anovhura. Nyangwe tikakuudza kuti suo racho ndeiri, asi akarivhara ndiMwari, hauna zvaunogona kuita. So sangano raMwari rakatsigirwa nemusimboti number 1, pillar number 1, sanctuary message. Tinokurudzirwa zvikuru kuti mwedzi urege kupera pachechi tisina kumbodongorera musanctuary, tisina kumbodzidza chidzidzo chesanctuary. Murandakadzi waMwari achinyora mubhuku rakanzi Christ in His Sanctuary anoti muKristu ararama pamazuva ano ekupedzisira haafaniri kuwana zororo kusvikira anzwisisa sanctuary message. Alright. Saka iwe sei uri kuzorora sanctuary message usingainzwisisi? Sangano reSeventh Day Adventist kana risasaparidzi sanctuary, risasararami zviri sanctuary message, musiwo rinotanga kushanduka kuva yePentecostal church. Okay. Pillar number 2, 3 angels message. Yeah. Shoko kana kuti vhangeri rengirozi 3. Saka muchaona kuti kuparidza kwese kunoita vaparidzi, nyange wakapa misoro yenyaya yakasiyana, nyange wakatsanangura vhesi nenzira dzakasiyana, vanenge vachizviita vari mucontext ye3 angels message. Ndo zvinotigaidha kuti tirambe tiri pagwara kuzadzisa chinangwa chekutumwa kwesangano. Pillar number 3, truth about spiritualism. Sangano rino iri hamugoni kurinyepera pamusoro pezvemweya, rine chokwadi chizere. Zvese zvamunongoti mweya, either mweya yevanhu vakafa kana kuti mweya yekumapani, sangano rino iri hamugoni kurinyepera pamusoro pezvemweya, nekuti rinoziva kashandiro nekaitiro nechimiro chemweya mutsvene wechokwadi. Tiritezere sangano. Yeah. So pillar number 4, Sabbath. Musi wamunobvisa Sabata hatizotonzi sangano racho hatitozonzi Seventh Day Adventist. Yes. Nekuti ndo pari kutobva zita racho. Sabbath truth yakafanana nekakamwana keki kadukuduku kakadhizainwa to open a big lock. Alright. Jeri rine mazikii mahombe, asi mwana wacho anokinura anokwana muhomwe yagadhi. Haaremerwi vanei. Kana uri kuda kunzwisisa chokwadi mukati mebhaibheri, kii yacho iSabbath.
Saka chinoita kuti vanhu varasike wachitaura chino nechocho, wachinhonga-nhonga, wachirira nendimi nawe kuti wakaramba sabata raMwari. So sangano raMwari kana richiri kuparidza vhangeri iyi harisati rarasika. Iwewe ungarasika, asi iro harisati. Chokwadi. Inini ndinotenda zvichitsigirwa nemagwaro kuti sangano iri ndiro rinosvika kumusha. Kristu akati, paruware urwu runonzi Kristu, ipapo ndichawaka kereke yangu, masuo eHadhesi haangaikundi. Saka inozokundwa sei? Unozotenda sei kuti sangano raMwari rakundwa nenhema? Hazviiti, nekuti akariwaka akati masuo eHadhesi haangarikundi. So Mwari wekudenga watibatsire apo tichange tichikuchidzirana nekumutsiridzana kuti tidzokere pachimiro chedu chekare, kuti Mwari watiponese. Ngatinamatei. Baba wedu vari kudenga, Jehovha, tinouya pamberi pechigaro chenyu chenyasha madekwana ano muzita raJesu. Tinoda kukutendai nemukana wamatipa wekusimudzira muchinjiko. Munamato ndewekuti Ishe, mweya wenyu mutsvene utibatsire tirege kubirwa newakaipa, zvokwadi inotiponesa. Neni ndinokumbirawo Ishe kuti basa renyu rirege kufira pamaoko angu. Ndirwireiwo kuti neniwo ndigoponeswa pamwe chete nehama dzangu. Vachitei nekutinzwa nekutanamata muzita raJesu. Amen. Soro yenyaya uri kuti judgment, rutongo, judgment. Vane manotebook kuti akunyora judgment. Zvakazarwa chapter 14 verse 6 na7 ndo first angel's message. Simuka urave. Chapter 14 verse 6. Zvakazarwa 14 chapter 14 verse 6 and 7. Zvino ndakaona umwe mutumwa achibhuruka pakati pedenga ane vhangeri isingaperi kuti aiparidzire vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose navanhu vose. Akati nezwi guru, ityai Mwari, mumurumbidzei, nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Amen. Ari kuti ndakaona umwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga aine vhangeri isingaperi kuti aiparidzire vanogara panyika, marudzi ose nendimi dzose, and all languages, kureva kuti vhangeri iri harina pari kufanira kusiya tiritedzere sangano. So mutumwa waMwari pamazuva ekupedzisira angori mavara hawo anogona kunetsa, asi Shona inoburitsa pachena kuti mutumwa inhumwe. Ndizvo kai? Inhumwe yamambo. Mwari wane nhume yawo yawakatuma kuti iende kumarudzi ose mupasi rese. Tiritedzere sangano. Greek vanoti angelos, ndokuti messenger, ndovara rimwe chete rinoturikirwa kunzi angel, but in this context iri kureva a messenger, nhumwe. Pane dzimwe nguva munoona Jesu kuti achinzi a messenger, pamwe pacho mweya mutsvene anonzi kuti a messenger. Hazvirevi kuti ingiros, but kureva kuti inhume, ane shoko kana kuti ane basa raatumwa riri kubva paofisi yeumwari. So sangano iri harina kutumwa nemaeridha nemafundisi, rakatumwa naMwari. Inhumwe yani yaMwari. Saka harifani kuita zvarisina kutumwa. Ukatuma mwana kuti auye andotenge chingwa auya nemadomasi, anenge ateerera. Kunyange madomasi usiri muchetura, asi aita mhosho.
nekuti zvatamutuma handizvo. Sangano rinei rine meseji yarakatumwa nayo pamazuva ekudini, ekupedzisira. Bhaibheri rakazara nemaidi akawanda nezvidzidzo zvakawanda, asi sangano pamazuva ekupedzisira rikunzi manyai ne3 angels message. Yeah. Vhangeri rerutongo harina kuuya kuzovhundutsira vanhu, asi rauya kuzopeputsa vanhu kuti imi panguva yamuri kukotsira muri kuziva here kuti pane zviri kuitika. Alright. Pane nyaya dzamufanira kuzodini, kuzozvidawirira pamberi paMwari. Saka kunyeverwa kuti vanhu vagadzirire. Saka kunyevera ndiye wani? Wako. Ndiye wako. Mutumwa paakashamisa muromo wake akatanga kudanidzira nezwi guru achiti, ityai Mwari mumurumbidze. Yes. That is the crisis of our time. Vanhu havachatyi Mwari. Kadyiro kavo, kapfekero, katauriro kanokutaura kuti vanhu havachatyi Mwari. Vanhu havachatyi Mwari. Ityai Mwari. Tarira ari parutivi umuudze kuti itya Mwari. Itya Mwari, amen. Vanhu havachatyi Mwari. Regai ndikuudzei secret nechikonzero wai kumapanyi uko kuna vaprofita venhema kwakazara vanhu. Inave kuti vanhu ivavo havatyi Mwari. Vanotyei? Vanotya matambudziko, vamwe vanotya kurambwa, vamwe vanotya nhamo. Mutumwa haana kuti ityai nhamo, akati ityai ani? Ityai Mwari. God will take care of your problems kana uchinge wamutya. Kana ukatya matambudziko ako, ucharamba uchingoatya, iwo achikuvhundutsa kusvikira waparara. Alright. Asi ukatya Mwari achakurwira. Ityai Mwari. Makombi mukazonzwa mukadzi wemunhu akuti baba enini ityai Mwari, roziva kuti handina hangu kunzwa zvataurwa nezvaitika, but babawo isuspect. Ityai Mwari. Murume akaroora sei ari kupimba iye akaroora kare, haatyi Mwari. Mbavha dzawanda indawa, havachatyi Mwari. Maeridha akuda kutyiwa muchechi ngei? Nekuti haatyi Mwari. Eridha, ipa vanhu vaMwari mukana wekuti watye Mwari. Unoziva kuti ukava elda ari kutungamirira chechi nevanhu vanotya Mwari, chechi iyo hainetsi kutungamira. Kana uri pastor ari kutungamirira district rine vanhu vanotya Mwari, district iroro harinetsi kutungamira. Saka solution pamazuva ekupedzisira yematambudziko ese atiinawo inayo kuti vanhu havachatyani. Vanhu vakatya Mwari, corruption inopera. Saka mutumwa aona kuti apaita disaster, ngatichitomhanyei nekukasika, nekuti murwere wacho ari muintensive care. This message is of urgency. Ndeemergency. Kana iri ambulance iri kutoridza sairini kuti vurai road, nekuti vanhu havachatyani, nekuti vanhu havachatyi Mwari, vurai road. Tikurumidze taudza vanhu kuti ityai ani? Ityai Mwari. Number 2, mumurumbidzei. Give glory to him. You are glory proof. You can't contain glory. It's too much for you. Inokuuraya. Ende ndo muedzo une waparidzi wembiri. Anogashira mbiri engeri pana kuenda kunani? Kuna Mwari. Yes. Kutega watega, asi mbiri ngaende kunani? Kuna Mwari. Mbiri kuna Jehova. Amen. Nenhengo ndo dzinourayisa waparidzi. Yeah. Vamwe vakatotravira kuenda kure nenhau kuti kune muparidzi ane mbiri. Sure. Crowd puller. Havasi kutera kutendeuka, asi vari kutera mbiri yemuparidzi. Nyika yazara nemachechi ane vanhu vari kunzi vanhu vaMwari,
wasiri kuendesa mbiri kuna Mwari, wari kutora mbiri yacho kwavari. Wamwe wagere panapa ndo wari kuponza kuti masoro asarwari. Kunozara nei? Nekuti mbiri yepo yaparidzwa. Iwe zvakazoita ndaendawo. Wanopa mbiri kuwana, wanopa mbiri kusiko, mbiri ngaende kuna Mwari. Indakazviramba. Sekuru wangu waenda nini kwengu waenda, wakati ndonzire kuti ndikati Mwari, ndadzoka kumba ndikati Mwari, zvezvo zvisiri murongwa wangu. Hongu basa ndinorida muupenyu, asi kwete nenzira iyi. Ndicharigashira nenzira inopa mbiri kwamuri. Kana uchinge wabatsirwa, batsirwa nenzira yekuti mbiri inosara iri kunani? Kuna Mwari. Ityai Mwari, mumurumbidze. Ipai mbiri kunani? Kuna Mwari. Why? For the hour of his judgment has come. Yes. Judgment is impending. Rutongo harisisiri uko. Rutongo ruri kutotora nzvimbo. Yes. Mutumwa uyu akaonekwa ari kuparidza panguvapo, nguva yekutonga yaMwari yadini? Yasvika. Nekuti nguva yake yekutonga yadini? Yasvika. Hazvina kunzi yapadhuze. Zvanzi yadini? Yasvika. Saka tiri kurarama panguva apo nguva yekutonga yaMwari yasvika. Tiri kurarama panguva apo rutongo ruri kutora nzvimbo. Acts chapter 17 verse ya 31. Ukanonoka ndichawerenga mamwe acho kuno. Chapter 17 verse ya 31. Verse ya 30. Naizvozvo Mwari vakarega hake kurangarira nguva dzokusaziva, asi zvino unorayira vanhu vose kwose kwose kuti vatendeuke, nokuti wakatara zuva raachatonga nyika naro nokururama. Nomurume wakagadza akasimbisa shoko iro kuna vose pakumutuma wako wakafa. Haleluya sangano. Mwari akarega kurangarira nguva yekusadini? Yekusaziva akati adondwari. Those were the days of ignorance. But iko zvinotatumira nhume kuti dzikumutse uziwe, kuti utendeuke. Ngei? Nekuti pakalenda of events yaMwari ane zuva raakaisa zidenderedzwa kudai. Zuva iroro harina rimwe business, rakabva ralebhurwa nemawara makuru kuti judgment day. Akatotara zuva kare, zvinonzi achatara zuva. Eno Mwari ari kuparidza panapa, ari kuda kuisa hake secret yacho, aigona kukuudza kuti musi wakati, gore rakati, nenguva dzakati, judgment day. Urikubata here nyaya? Kana Bhaibheri richidzidzisa nyaya yejudgment, rinotipa pfungwa dzekuti judgment iyi harisi kungoitwa kamwe chete zvova zvapera, but riri in phases. Rine mafezi matatu anoburitswa neBhaibheri. First phase inonzi pre-advent judgment, kana kuti investigative judgment. Rutongo ruchatora nzvimbo Jesu asati auya. Rutongo urwu rutongo rwekuketa. Handichishona munochiziva ka? Rwekuketa. Kuketa kana kuti kusarudza nyimo. Hamunosarudza nyimo musati madzibika, kana nyemba munodzisarudza. Mukangodzikanda dzese munongobika nedzimwe dzakaora. Saka pre-advent judgment kana kuti investigative judgment iri kuketa, iri kusarudza kuti mazita anofanira kuramba ari mubhuku yeupenyu ndeapi, oiswa api. Ari kufanira kudzimwa ndeapi, obva adini, obva adzimwa. So Kristu paari kuuya, ari kutouya pre-advent judgment yatodini, yatopera. Mazita achadana ndo mazita akadana, akapasa parutongo rwakatora nzvimbo iye asati adini, asati auya. Zvino kana ari kuuya vamwe wari wapenyu, kureva kuti rutongo ruchatora nzvimbo wamwe wari chii, wamwe wari wapenyu. Then topinda paphase number 2 ichazoitika
kumillennium 1000 years dzatichazogara kudenga inonzi millennial judgment kana kuti confirmative judgment. Warutongo rwekuongorora rwekutarira kuti muchinda uyu haapo, zvaifanira here kuti ange asipo. Ndodavira kuti haruzotarisirwa aripo, kozi kana ndiri kuda kutarisa uda kudhauta rutongo rwaMwari kuti ndapinda iye aita kuti ndipinde akarurama. Saka gutsikana ngatitarisei asipo. Pondo paanoti hamuzivi here kuti muchatonga watumwa ndamuchabata mabhuku emadhimoni ainetsa. Chitema chinonzi chakafanana pakuti chine simba rekuti ubhanwe kudenga, asi kana chinge chozorohwa hachirohwi zvakafanana. Saka wachazodhitemaina karowerwo ndo wachange waponeswa, wachabata ushe wari wapurisita waMwari. Then tozouya kufinal judgment, ndo inomaka kupera kwemillennium kana kuti executive judgment. When God shall execute judgment, ndo pane Gehena. So vanhu vachazotsva sehunde yemuti ine mashizha, ine tutsotso netumwe tukati korei nehunde, yozogumisira kumudzi kuna Satani. Asi pakupedzisira zvese zvichashangurwa kuita dota. Kana zvaadota, Mwari osika denga idzva nenyika idzva. So millennial judgment and final judgment, ndafunga kuti ngatimbozvisiye. Those two phases will take care of themselves. Ngatimbotaurei zvikutora nzvimbo panguva ipi? Panguva ino. Mubvunzo unoti, why judgment? Sei Mwari arifanira kutonga? Wakambozvifungawo herewe kuti ko Mwari wobva wazoregera kutonga, chii chinotora nzvimbo? Kana Mwari wakaregera kutonga, regai ndikutaurirei zvawanenge waita. Wanenge wacreata another kind of great controversy iri more serious than yatiinayo. Mwari wakasatonga, great controversy yawanenge wacreata haiiti. Ngei, imagine, handiti imimi muri kuno kumusangano makatoita budget kuti muwe kuno, muri kutonyorwa muripi? Muri kuno, asi kwamabva hakuna wasara. Wariko wasara, waitoti mondotinamatirawo, mondotine wasara, titombosara tichimbohasila, tichimboita madhiri. Wari kutoita mari nemadhiri, uri kupi? Uri kuno. Wamwe wacho wari kuita madhiri asina kuchena. Wamwe wacho wane ropa pasi kuti adrive. Iwewe ukurarama upenyu hwekushingirira uchidya chingwa chekutamburira. Zvese zvauri kuita uri kuzviitira kuti Mwari wakati usaita izvozvo, une hanya nekuponeswa, ndizvo kai? Mozoti makudenga, pakupedzisira Mwari oti zvaitwa zvapera, ndazofunga. Vanhu vese ngavachipinde denga. Unonzwa sei? Kudenga kwacho kunogarika. Kungave here kudenga? Kana nesu tinganzwe nekudadirwa kudenga iko kunzi ndimikaona Jesu mani. Maiti hamudyi nguruwe tidzipapaidza, ko nhasi zviripi? Handiri nhasi tese tiriko Hallelujah Street. Newaroyi wati yemunhu hamuna kungoitesta. Isu taiziva dzose, asi tapinda. Unonzwa sei?
Panyika panapa pane vanhu vakaita zvinorohwa, zvinogara zvakadaro. Kunonzi kune wamwe wekenge waine simba rekurwa, waiparadza, waine utsinye, wasinambofesa dhifiti. Waitenda undomangare kwaunoda. Kwaunondomangara kwacho unoona ndiriko. Panyika panapa pane vanhu wakaita utsinye. Talk of wana Bismarck, wamunoti the Iron Chancellor uya kuhistory. That man was the devil himself. Bismarck ndiye kuuraya 30,000 maJews one day. Akati no, maJews ese wavharire muwarehouse. Wavharirwa tikanzi vharai pese panobuda nemhepo. Wavharirwa imomo tikanzi isai mapaipi egasi. Tikanzi wavhurirei gasi warimo. 30,000 wakafa one day. Nenhawe kumoti akangowenga maJews. Bismarck ndiyo kuti German is for iron. Kana usine iron German, you are gone. Ma-iron ndo maJermani ane mbonyezo yeblue. Saka wangoti akamutarisa so, akaona mbonyezo rako isiri blue, you are gone. Bismarck ndiye because ye-First World War yakaharvesta mamillions evanhu, kukasara nherera neshirikadzi. Talk of wana Hitler nana Mussolini. Varume vekenge vakaenda kuchikoro cheutsinye. Pakupedzisira Mwari ozoti pastor Paul naNero mafanana. Imagine haringawi denga wanenge watanga achimurenga chinyowa, nekuti isusu taiteerera tichizama kuita zvakarurama nekutya Mwari tinochitangawo. No, handiti paya maitirambidza. Tikatotenda nekuongorora tikaona kuti zveshuwa kuteerera kwakanaka kunopfuura zvibairo, uyezve kunopromota rugare. Saka taida rugare rwamazoramba. So Mwari watiri kuparidza ndiMwari wakarurama, haazoregeri kutonga kuti kururamisira kunge kuripo. Amen. Judgment is the guarantee yekuti chitema hachizomuki futi. Amen. Nenhawe kuti tisati tayambuka pari kutanga pavheto. Hakuna mukana wechakaipa chinoyambukira mhiri. Saka chitema nevatadzi zvichasara mhiri. Vatsvene nekururama zvoenda mhiri inogara kururama nekusingaperi. Amen. Saka we are guaranteed of peace forever. Nenhawe kuti Mwari wachatonga. Mwari havasi kuzoregera. Judgment is certain. Tongo harisi kuregera. Udza ari parutivi kuti Mwari wachatonga. Mwari wachatonga. Vanoroyai, vanobaibai, pombwetai, asi Mwari wachadini? Mwari wachatonga. Wakatotara zuva kare rawachatonga naro nyika nekururama. Vanhu vachatongwa wangani? Vakorinde wechipiri chapter 5 verse 10. Vachatongwa wangani? Takumhanya nenguva. Chapter 5 verse 10. Verse 10. Nokuti isu tose tinofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chokutonga chaKristu. Kuti isu wangani? Tose. Isu tose tofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chekutonga chaKristu. Kuti mumwe nomumwe apiwe zvaakaita nomuviri. Sezvaakaita nemuviri. Sezvaakaita. Kana zvakanaka, kana zvakaipa. Haleluya sanga. Kune vanhu vari kuita zvakanaka. Mukuita kwavo zvakanaka vari kuripirwa nezvakaipa. Vamwe vacho vanonzi haiwawo zvipi ndo manyamu. Asi ari so sincere and innocent kuti ari kuitawo zvinhu zvakadii zvakanaka. Vamwe vari kuita zvakanaka upenyu hwese kusvikira wafa wasina mubayiro. Asi Mwari vari kuti don't worry,
usaneta pakuita zvakanaka, nekuti rimwe zuva vanhu vose vachazoratidzwa pamberi pechigaro chekutonga chaKristu. Umwe nemumwe achapiwa zvaakaita nei nomuviri, kana zvakanaka kana zvakaipa. No payday. Kuna vamwe vari kuita zvakaipa vachingobudirira pakuita zvakadii zvakaipa, zvichingoramba zvakadaro pangutosvika pakufa, zvokuti watsvene waMwari unosara waconfused manje kuti no, kana munhu ataenda toziva ari musatanisti aingobudirira pakuipa kwake achiita zvinhu zvake kusvikira akafa asina chakaipa chaakasangana nani. Don't worry, Mwari wakatara zuva ravachapa mubayi. Zvatakaita nei nemuviri. Unoziva kuti munhu ari careless kana achiona muviri anoutora sekunge ndewake. Rega ndikutaurire iwewe, muviri wauinawo hauzi wako, muviri ndewaMwari. Muviri inhaka yaMwari yakapiwa vanhu kuti vachengetere Mwari. Ndo makai muridzi wacho achitaura zvinofanira kudyiwa nezvisingafani kudini kudyiwa, kapfekero kakanaka nekapfekero kakadini, nekuti muviri hausi wako. You are just but a steward. Muviri hausi wako. Kana uchida kuona kuti muviri hausi wako, iwe ungori mutariri. Sei usiri yellow boy asi iwe uchida kuva yellow boy. Unoziva kuti dai vamwe vanhu vaiti ngavasarudze miviri yavanoda wasati wazvarwa, wozozvarwa taionerera. Kuna vamwe vanhu vasingatodi zvavari, ndomakai achipenda nzara, haadi dzaakapiwa anoda dzeblue. Akaizvarwa makala nemakala. Dai vanhu vainzi sarudza waunoda muviri nekuti ndewako. Zvino hauna mukana wekusarudza nekuti muviri hauziwani wako. Muridzi wacho anokupa sekufara kwemwoyo wake. Amen. Chengetedza nhaka yaMwari nekuti Mwari wachazotonga. Unoziva kana paine chinhu chaabhuswa panyika panapa muviri, kungoti haugoni kutaura. Dai kwenzi kune kwaunomhangara muviri, vamwe dai muri mumajeri. Zvinobatiswa muviri nekunotonhora. Kainge kapfekwa aka kari kugumira pakakatangira, uchinatsoona kuti munhu ari kutonhorwa achitomerera asanenge muviri waoneswa nhamo, vanoshamira vachishamira. Wandoziva chikangoguma mazino anobva aora, saka vanoti ngatishame chidonhere kuhuro kwacho kuti watangomedza. Kana chichiodza mazino akasimba kupfuura hura ko mukati. People are careless, havachatyi Mwari, wakungorarama anyhow. Muviri waabhuswa. Zvokuti rimwe zuva dai Mwari waiti nhasi, usiku hwanhasi, miviri yese kana maakundorara, isai miviri yangu apa, imorara musina miviri. Pakunoedza kuseri, then tozotanga tabvunza kuti muviri unoda here kudzokera pamunhu wekenge uri nezuro, wamwe waisara wasina. Muviri wairamba kuti Mwari, enough, I have suffered enough. Mwari wakati nguruva haidyiwi anodya, madora haadyiwi anodya, anodya. Pfungwa dzinotamuudza conscience kuti iwe shoko raMwari rakaprescribe diet. Iye anoita nharo kuti vamwe vanobva vataura rhabha kuti ndiri kushandisa muviri wako.
ndakanzwa musikana ati aya ndiri kubatisa ako. Muwiri nhaka yaMwari, akakupa iwe kuti umuchengetere. Tiritezeresanga. Amen. Chengeta nhaka iyo nekuti Mwari wachadini naye, wachatonga. Tose tinofanira kuti tiratidzwe pamberi pechigaro chekutonga chaKristu. Mumwe nemumwe kuti apiwe zvaakaita nemunhu, kana zvakanaka kana zvakadini, kana zvakaipa. Rutongo ruchatarisa zvimwe zvipi. Mubharidzi chapter 12 vesi ya 13 14 haine chinoambira. Shoko guru pazvose zvatanzwa heri. Ityai Mwari, moita sei? mumurumbidzei, Kuchengeta mirayiro yake, nekuti ndo zvakafanira munhu wose. Nekuti Mwari wachadini? wachatonga basa rimwe nerimwe. Basa rimwe nerimwe rakaitwa nemunhu. Yes. Kusanganisa nezvose zvakadini? Zvakawanzika. Kana morangarira mharidzo yemangwanani, kusanganisa nezvakadini izvo zvakawanzika zvinonzi ndezvaJehovha. Ndosaka ivi wanyori waiti Mwari ndishanyirei kuinbox kwangu, titaurirane kupi, mundinatse kupi, ndigova wakanatswa zviro kwazvo. Vanhu vanoita zvinorowa pakawanzika. muHarare mumarondera dai 12 o'clock pakati peusiku Mwari waimboita munane wekuti zuva ngariti bha mainyara maishamiswa kuti handieridhere. Wari kuti wakahwandiswa nedima rei reusiku. But David anoti ndingahwanda papi, kunyange ndikapinda muSheori muripo, pakadzika pegungwa muripo, ndingahwanda papi. You can't hide God. Chikonzero ngei vanhu wari kutadza inawe kuti they don't know God. Vanofunga kuti vane chikona chavanohwanda chisingaonekwi naMwari. Saka vanoti kana ndahwanda, havasingazivi kuti Mwari anoona chii pose pose. The omnipresence yaMwari havaitendi. Mwari uchatonga nezvakawanzika. Tiritezeresa. Saka kana uine zvakawanzika, ngazvive zvakawanzika kuna Fundi, ngazvive zvakawanzika kuna Edi, asi ngazvirege kuwanzika kunani? Kuna Mwari. Kuna Mwari. Nyasha dziya kusabata. Kana afunga hake Mwari ati zvakwana, vane nzira dzacho dzekuti zvinofukuka. Zvakanaka kutendeuka usati wamunyatwa. Solomoni kuna Muparidzi chapter 8 verse 11 anotiye dambudziko revanhu nderekuti kutonga zvakusingakurumidzi kuuya pamusoro pebasa rakaipa. Wanakomana vevanhu vanotsungirira kuita zvakaipa. Nenhave kuti rutongo rwaita serwadini, serwanonoka wakuti iwa zvipi. Paya ndakapomba hapana zvakaitika, ndikapomba kechi2 hapana zvakadini, ndikapomba futi kechi3 hapana zvakadini. Saka hapana zvinodini. Kunyarara nekunonoka hakuzi kurega. Udza ari parutivi kuti kunonoka hakuzi kurega. Kunyarara nekunonoka hakuzi kurega. Mwari havasi kuregera kutonga, kunyange zvikaita sezvanonoka, asi Mwari wachadini naye? Wachatonga. Alright. Mukazoverenga zvakazarwa chapter 20 verse 12 inokutaurirai kuti John pakuratidzwa kwake anoti akaona wakafa waduku nevakuru wamire pamberi pechigaro chekutonga chake. Bhuku dzikazarurwa neimwe bhuku yeupenyu, wakafa wakatongwa nezvekenge zvakanyorwa mubhuku sezvawakabata. Saka rutongo ruchatarisa mabasa auri kudini, auri kuita. Muchidimbu chinhu chinonzi basa rakanaka kana kuti basa rakaipa chakatsamira pamutsara umwe chete unotiwo self discipline. Munhu anogona kuzvidisciplina
achizvidzora pakuita zvakaipa ndiye ari kuita mabasa akanaka. Koita mumwe asingagoni kuzvidhisiplina achingoita anyhow ndiye anoita mabasa akaipa. Saka wachapukunyuka parutongo hazvirevi kuti hawana kudhisiplina, but wakasarudza kuzvidhisiplina wega. If you fail to discipline yourself, you will be disciplined. Ndikutaurira panapa pamusasa waIsraeri hapaitwi upombwe. Nyange ukanzwa kuda kuhuita hauitwi papi? Pano. Saka chinoita kuti usaite upombwe uri panapa iself discipline. Kuti muviri wangu upombwe uri kuuda asi haudini, hauitwi, especially papi? Pano. Saka ukagona kudisciplina yourself, wanzvengana nematambudziko anozouya pakutadza kuzvidisciplina. Ndikutaura chokwadi. Isange panapa chimboregera kuzvidisciplina tokubata. Tokuregerera. Asi disciplina hatiregi. Ndoandaitaura ndichiseka zvangu nemukadzi wangu chiti unoziva kuti inini mukadzi wangu kambata ine chikomba ndochiregerera. I forgive. But ndoti discipline. I discipline you because you have failed to discipline yourself. Kura kuti hauna discipline. Saka tokubatsira kuti uwe nediscipline. Mwari paiti usaita upombwe. Waizama kukubatsira kuti urege kuzodisciplinwa nematambudziko ese anodisciplina vanhu vanoita upombwe. Kana ukaita upombwe woita gonorrhea, Mwari vanokuregerera kana wataurirana naye. Asi gonorrhea rako ukasarapwa rinokurya, hawari bhisi nekuti ndo discipline yawaizama kuudza kuti izvi mwanangu. Ukasazvidhisiplina uchadhisiplinwa nezvizvi. Ukadanana nemukadzi wemunhu ukabatwa, haikona kuzotiwa maeridhai haana mweya waMwari. Unoti kurowa munhu kuchiri kudhisiplina. Wakadii wazvidhisiplina iwewe? Saka wese wane self discipline ndo wachapiwa korona yekukunda. Munhu wese achapinda denga achanzi mukundi, akakunda chii? Akakunda kurwisana nezvidiso zvenyama. Self discipline. So rutongo rwekutarisa ipapo kuti vanhu vari kutadza kuzvidhisiplina ndewapi. Saka kana usingagoni kuzvidhisiplina paupenyu huno, hatigoni kuenda newe kuupenyu usingadini? Upenyu usingaperi. Regai tikurumidze kusvika pachiitiko chakaitika pakutangisa kweinvestigative judgment. Rutongo urwu rwaizotangisa nechiitiko chakadii chinotyisa. Daniel chapter 7 verse 9 and 10. Pamba inekuda kwenguva. Chapter 7 verse 9 and 10. Verse 9. Verse 9. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvose zvagadzwapo. Daniel akawata vapiwa chiroto. Pakurota kwake akaratidzwa zvaizotora nzvimbo kudenga. So Daniel ari kuti pandairatidzwa ndakaramba ndakadini? Ndakatarisa kusvikira zvigaro zvose zvadini? Zvagadzwapo. Handi mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguo yake yakanga yakachena sechando, uye bvudzi romusoro wake rakanga rakaita samakusha akanatswa. Chigaro chake chose yakanga iri mirazvo yomoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Verse 10. Rwizi rwomoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake. Zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine 10 zvezviuru zvine 10. Kutonga kukatanga, bhuku dzikazarurwa. Verse 11. Kwatanga bhuku badzazarurwa. Tataura hedu nezvemabhuku, asi regai ndikurumidze kutaurirai nezverimwe bhuku rinonzi bhuku reupenyu. Dr. Paul vachinyora
Paul ekenge ari an Old Testament scholar, ainzwisisa Old Testament. Ndo makai vanhu vanoerenga zvinyorwa zvaPaul vasina background yeOld Testament vachitadza kuzvinzwisisa, nekuti paari kunyora Paul ari kunyora achibva kuOld Testament. Paul anoti vanhu wese kutanga kuna Adhamu wese wakararama, sarudzo yaMwari yakenge iri yekuti vose vaponeswe. Ndo panotaura nyaya yepredestination. Mwari wakenge wakatosana kunyora kare mazita ose mubhuku yeupenyu. Hapana akararama asina zita rakenge rakanyorwa mubhuku yeupenyu. Asi chinozoitika ndechekuti paanozopiwa mukana wekurarama, mabasa ake nemaitiro ake ndio anozodhitemaina kuti zita roramba ririmo here kana kuti rorabwa. Asi sarudzo yaMwari ekenge achida kuti wose wararame nekusingaperi. Saka investigative judgment iri kutarisa zviri mubhuku reupenyu against zita kune mabasa. Woona kuti no, munhu uyu nemabasa ake zvinokodzera here kuti zita rirambe ririmo. Kana rikapasa roramba ririmo, kana rikarambwa robva radzimwa. Daniel ari kuti ndakaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvose zvagadzwapo zvikanzi ndakaona umwe akakwegura pamazuva ake akagara pachigaro. Kunonzi nguo yake inge yakadini, yakachena, nebvudzi remusoro wake rakachena semakusha akanaka. Chigaro chake kinge iri mirazvo yomoto, iri mirazvo yomoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Chirawo ichi chinogona kunzwisika zviri nani kana tapinda musanctuary tiri tezeraona Mwari. Ndamuri kuratidzwa John, ndo munonzi mu holy of holy, mu most holy place, ndo muri kumutora muitwa basa rerutongo. So chiri kuitika imomo ndechii? Daniel akatarira ari kuti zviuru nezviuru, thousands upon thousands were ministering. These are ministering angels. Ndidzo ngirozi dzakabata mabhuku, ndo dziri kunyora zvese zvataswera tichiita, zvatiri kuda kuzoita, kashandisiro katiri kuita mari, kashandisiro katiri kuita zvipo. Dziri kunyora kwauri kuwata, kwawaswera, zvese pakawanzika nepachena. Saka ndo dzakabata marecord. Ari kuti mukuru uyu agara apa, kutonga kwakabva kwadini? Pakwatanga bhuku badzadini? Badzazarurwa. Akakwegura pamazuva ake. Daniel haana kuti ndakaona harahwa, murundinzwe, haana kuona harahwa, haana kuona chemberi. Akaona munhu ari kuratidza kuti ane upenyu, ane power, achitori nepower rekuenda kusingasvikwi. Asi pakuoneka kwake ari kuratidza kuti panotangira Adhamu paita padhuze. Saka hatingamuenzanisi naAdhamu. He is the ancient of days. Akakwegura pamazuva ake. Kukwegura pamazuva ake zvichireva maturity. He is mature. So judgment haisi kuitwa nevana vadiki. Akagarapo kugarira nyaya dzedu, is mature, munhu mukuru. Zvikanzi ndakatarira nguo yake yenge yakachena. Regai ndikutaurirei, kana tinge tapinda muthrone room kudenga, foundation yechigaro chaMwari i10 commandments, ndizvo kai? No constitution yemudenga. But patinodzidza nezvemutemo ine gumi, mutemo une gumi unonzi is a transcript of God's character. I transcript, ndizvo kai? Of God's character.
yakangofanana netype, kureva kuti itori type. Kana tikutaura zvetype ndodaira kuti morangarira nyaya yesanctuary. Mwari ngautibatsire tinzwisise nyaya. Jesu is the antitype, kureva kuti is the original, haasi mufananidzo. Asi makwai aiurayiwa ainzi chii? Itype. Ari kufananidzira gwayana chairo raMwari rinobvisa zviri zvenyika. Saka tiri kuti 10 commandments itranscript of God's character. Kureva kuti kana iye aripo 10 commandments hatidi kudziona dzakanyorwa, tinongotarira iye original. Saka kugara kwaakaita mujudgment umu, ari kugarapo as a standard of judgment, of justice. Wese vachanzi wapasa, nguo dzavo dzinofanira kunge dzakachena zvakaenderana neakakwegura pamazuva ano. Is the robe of character. Saka mazita evana vanhu paari kudanwa John, pari kutariswa nguo kuti yakaenzana here kuchena kwayo neuyo akakwegura pamazuva ano. Kana zvisina kuenzana, you are gone. Inofanira kunge yakachena zvakaenderana neakakwegura pamazuva ake. Kuchena kwenguo yake kukuratidza purity of character. Haagashiri fufuro, haagoni kutengwa. Kuchena kwebvudzi remusoro wake semakushe akanatswa kukureva purity of thoughts and intelligence. NdiMwari anofunga zvakachena nguva dzose, haana uori. Uye asiyana nevatongi vepanyika panapa vekuti kana vachitonga vanenge vachitarisa kuti muruoko rwako munei. Ndopaunonzwa vane mari vachitaura kuti mazuva ano ane mari haendi kujeri. Mari yake ndo inoenda kutosungisa mari. Jaji tongomukuturira kuti iyi ndo ingaende kujeri, ini ndisiye ndichidii, otondowedzera kuita zvinhu, but not kurutongo rwekudenga. Kuri kunzi rwizi rwemoto rwaikuyerera ruchibuda pamberi pake, kureva kuti hapasi anofanira kuyambuka apa kuti agone kukorokotera. But pane chinhu chandiri kuona mupfungwa dzaDhaniel. Rutongo paruri kutanga, achitarira akakwegura pamazuva ake, Daniel ari kuti ndiani angasvikire pastandard iyo. Akaramba akatarira akati zvikaramba zvakadai, hapana tariro kana yemumwe chete, kana naInoki chaiye anotobva ari mudenga akadzoka. Kana zvikaramba zvakadai, but pakuramba kwake akatarira, ndo paanosvika pavhesi ya13 and 14 anoti kudii? Vhesi ya13. Pavhesi ya13 ndikaona pane zvandakaratidzwa usiku, ndikaona mumwe wakafanana nomwanakomana womunhu achiuya namakore okudenga, akasvika kuna akakwegura pamazuva ake, wakamuswededza pamberi pake, akapiwa simba nokubwinya noushe, kuti vanhu vose namarudzi ose namarimi ose vamushumire. Simba roushe simba rake roushe isimba risingaperi, risingazopfuuri, uye ushe hwake hahungazoparadzwi. Hallelujah. Now hope comes. Ndikaramba ndakatarira pane zvandakaratidzwa usiku, ndikaona umwe akafanana nemwanakomana wemunhu achipinda most holy place. Akakomberedzwa nemakore henga ine escort, zvaasiwe kutamba naye. Katauriro kanoita Daniel kanofanana nekatauriro kanoita John pana zvakazarwa chapter 1, wachidescribe mumwe chete.
pane nhema dziri kutenderera kunze uko dzokusvika pakadaro pekuti vamwe vakuru vemasangano vakuti uyu akakwegura, uyu akafanana nemwanakomana wemunhu ndiye mukuru wekuchechi kwavo. Sure. Vauti hai iyeye akafanana nemwanakomana wemunhu ndiye mutumwa, ndiye profiti wedu. Asi zvakazarwa chapter 1 anogona kuitsanangura nyaya iyi zviri nani. Mukazoiverenga John anoti musi uyu ndekenge ndiri mumweya nezuva raShe, kunonzi ndiri pachiwi chinonzi Patmos. Ndakanzwa izwi serehwamanda kumashure kwangu. Ndakati ndichicheuka kuti nditarire izwi. Kunonzi pandakacheuka ndakaona zvigadziko zvemwenje zvendarama zvingani 7. Zvigadziko zvemwenje zvaiwanikwa pai musanctuary. Nditaure nevanhu vatsva. Kana tikutaura chinonzi sanctuary, kuOld Testament Moses akanzi naMwari, udza Israeri kuti wandigadzirire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo, ndigare pakati pavo. Asi nzvimbo tsvene yacho hawagadziri zviri mupfungwa dzavo, wachagadzira yakafanana neyandichakukonzeresa iwe kuti uone iri kudenga. Saka yaakakonzereswa kuona iri kudenga yekenge ine makamuri maviri kana kuti marumu maviri. Rumu yekutanga ndo yainzi nzvimbo tsvene, rumu yechipiri yainzi nzvimbo tsvene tsvene. Rumu yekutanga iyi ndo yaiitirwa machurch service mazuva ose 24/7. Pasanctuary ipapa paitogara maprista 24. Kuroti pazuva tine mahours mangani? 24 hours. Kuroti every hour pane muprista ainge ari paduty. Ndo wandoripleswa ne24 elders kudai. Mukamuri yekutanga ndo maiwanikwa zvigadziko zvemwenje zvingani? 9. Saka Johani paari kudai ari kuratidzwa tabernacle yekudai. Ari kuti pakati pezvigadziko zvemwenje ndo pandakaona umwe akafanana nemwanakomana wemunhu. Chimiro chaakutsanangura chasiyana neuya wainge ajaira, waaifamba naye kuNazareta nekuparidza naye paGariri. Ndo mhaka yari kuti akafanana nemwanakomana wemunhu. Nenawe kuti chimiro patari kuona kuti no, handisi kukanganisa kuona inenge ndiye Daniel. Ndizvo zvoti aona Christ in his divinity, ari muchimiro cheumwari semutongi. Anoti pakumuona kwandakaita ekenge akapfeka nguo ekenge yakasvika kutsoka, aine bhandire rendarama pachipfuva, bvudzi remusoro wake renge rakachena sechando. Kunonzi chiso chake ekenge iri mirazvo yemoto. Meso ake pakuonekwa enge waipenya sezuva riri kupenya nesimba rake. Ndakati ndichimuona ndakawira patsoka dzake sendafa. Iye akatambanudza ruoko rwake rwerudyi akati, usatya, ndini wokutanga newokupedzisira, naiye mupenyu. Ndakanga ndafa, tarira ndiri mupenyu nekusingaperi, ndine kii dzerufu neHadesi. Saka John anobva achitsanangura kuti uye akaonekwa naDaniel achinzi akafanana nemwanakomana wemunhu ndiye. Kurunzi pakupinda kwake akakwegura pamazuva ake akabva ati no. Ndaona kuti vanhu venge wavhunduka wakati ndini ndiri kutamba nyaya dzacho. No, I'm just here as a standard. But mutongi apinda swedera. Kunonzi akamuswededza, akaita sei? Akamuzodza nesimba. Inini ndinofara kurileta ukama hwangu naJesu ari mukomana mukuru wekumba kwedu. Rudzi rwedu isusu vanoiwana, our elder brother is Jesus. Saka rutongo runotanga kuva netariro. Our elder brother paari kupinda most holy place, zvigaro zveushe zvatodini, zvatogadzwa kutonga kwaatotanga. Iye our elder brother
ndiye akabva azodzwa, was ordained to be the chief justice. Mukazoverenga Hebrews chapter 2 verse 11 inoti uyo unowaita vatsvene naivo vanoitwa vatsvene ndewe rudzi rumwe. Nekuda kwaizvozvo haanyari kutumidzwa hama yavo. He is not ashamed to be called our brother. Haanyari kutumidzwa kunzi hama yani yedu. Ndiye anowaita vatsvene, vanoitwa vatsvene wacho naye pamwe chete ndewababa chini, ndewababa one. Anotiita vatsvene hasi mutoro. Ari kubata nyaya dzedu kudenga hasi mutoro. Ndo pane tariro yejudgment. He was ordained to be the chief justice. Sangano riri ranyarara. Havanatozii simba rina chief justice. Noziva kuti chief justice kuhigh court ndokwainoperera. Judgment yapaswa nachief justice ndo inotorwa iyo. Kana mukaenda nemunhu wenyu wamuri kuti akarepa ndizvo kai muine magweta enyu amabhadhara ende muine umboo, nyaya yobva yatambwa mudare rerutongo, mafekisi achikandwa zvokuti you are convinced kuti uyu anoenda chete, then wozonzwa chief justice obva ati right, nyaya yazosvika pakupera mukutaurwa nekuongororwa kwazvaitwa zvisine ndaa nezvenge zvichitaurwa nevanhu, asi inini sachief justice ndoona sekuti haana mhosva, declared innocent, obati zano rake chinyi innocent. Nyangwe uriwo wakatoti ndindakamuona atori paact ukamubata ndiwo ane mhosva. Ndo simba rina chief justice. Kana mukauyazve nemumwe asina mhosva otopupurwa kunzi haana chini, haana mhosva, mototi nhasi anobuda todzoka naye kumba, mozonzwa chief justice akagarako paya osimudza zisando rake repuranga. Nezvese zvataurwa nezvaongororwa, inini sachief justice ndaona sekuti he is guilty. God is guilty. Kana kanzi 15 years in jail anondodzipika. Nyange muri kuti aiwa munhu uyu ari innocent. Ndo power rina chief justice. Chinzwa kutapira kwenhau dzacho, akainauguratwa to be our chief justice is our elder brother. Komana mukuru wekumba kwedu, hama yedu yeropa, asinganyari nezvo. Tirega unzo. Ndo makai muri kuona kuti Old Testament hakuna vhesi rinondobuda pachena sa1 John chapter 2 verse 1 and 2. Why? Nekuti Daniel apedza nyaya yake. Pangoonekwa akafanana nemwanakomana wemunhu achipinda achipiwa simba, ndobva zvataurawo zvega kuti hama yewanhu ndiye apiwa simba rekutonga. Saka ari kutonga hama dzake, ari kutonga hama dzake. 1 John muda kuiverenga chapter 2 verse 1. Verse 1. Vana vangu vaduku, ndinokunyorerai zvinhu izvi kuti murege kutadza. Kana munhu achitadza, tinomurevereri kuna Baba, iye Jesu Kristu akarurama. Ndiye mudzikinuri wezvivi zvedu, haasi wezvivi zvedu bedzi, asi wezvivi zvenyika yosewo. Haleluya. Chinhu chatanga kutaurwa naElder John ndechekuti vana vangu vaduku ndokunyorera zvinhu. Unozwa vanhu vanozofarisa vakaziva kuti hama yedu iri kupi? Iri ku. John ari kuti yesi hama yedu iri ku, asi handiyo pasipoti yekuti mutadze. Ndokunyorera zvinhu izvi kuti muregere kudini? Muregere kutadza. Saka meseji yaJohn yekutanga ari kuti regerai kudini? Regerai kutadza. Papurogiramu rako kutadza ngakurege kuwapo.
Saka ari kuti papurogiramu rako kana pasina urongwa hwekutadza, asi zvobva zvaitika zvisiri muurongwa hwako, chirega kukomita suicide nekuti tariro iripo. Saka kana uchitadza, tadza zvisiri muurongwa hwako. Haikona kuronga kutadza. Asi kana zvichinge zvaitika, ngazviitike zvokuti naJesu anoti zvekenge zvisiri muurongwa hwani. Vamaona Abrahamu ane miedzo yakasangana nayo, zvekenge zvisiri muurongwa hwani, zvikamusiya makumulebhura kuti adini atadza. But anomuita mutsvene akati no, he is my friend, he is still my friend. Nekuti zvaitika izvi zvekenge zvisiri muurongwa hwani. Urongwa hwake Abrahamu pakurarama kwake haana urongwa hwekunditadzira. Zvinoteeserewo Mwari. Asi kana zvaitika, haikona kupera tariro, nekuti tine murevereri kuna Baba. Ndiye mudzikinuri wezvivi zvedu, kwete zvedu bedzi, asi zvenyika yosewo. Wose anouya kwaari nekutendeuka nekutendeka anowana dzikinuro wezvivi. Asi Jesu segweta haangomiriri nyaya dzedu mahara, ane mubhadharo waanoda. Mateo chapter 10 verse 32 33 toda kunamata. Chapter 10 verse 32 33. Verse 32. Mumwe nomumwe uchandipupura pamberi pavanhu, neni ndichamupupurawo pamberi paBaba vangu vari kudenga. Asi mumwe nomumwe unondiramba pamberi pavanhu, neni ndichamurambavo pamberi paBaba vangu vari kudenga. Haleluya. Saka ndosaka muimbi akati handиnyari naJesu nekuti iye shamwari yedu. Yes. Umwe nemumwe uchandipupura pamberi pevanhu, neniwo zita rake parinopinda kurutongo kudenga. Rutongo ruri kutora nzvimbo. Harudi iwewe kuti unge uripo uchidaira kuti haizvozvo handizvizivi, handenge ndakurirwa. Iwewe haudiwi kunge uripo, asi bhuku rine mabasa ako riripo, ende akarinyora wacho haana mhosho, uyezve akatendeka, ingirozi dzisina kuputsika. Saka zita parinopinda tatenda, ngirozi inobva bhuku rake riripo robva randopurizeya. Asi tatenda panguva yapinda zita rake kudare rerutongo kudenga, tatenda enge ari muzasi memumvuri nevamwe sekuru pawitnesi, ari kupupura Jesu. Risati ravhurwa nekuongororwa nekutaurwa zvakawanda, Jesu anosimudza maoko ake ane mavanga oti tatenda, I know him by name, henceforth is declared innocent. Apasa anozosara akaopedzisa witness, asi zita rake raisiwa chisimbiso mubhuku yekupona kudenga. Robva rapinda rakeresenzia ndiwo maitino vari kutamba urora panyaradzo kumuzarabani, wachipomera chechi yedu ndo inotirambidza. Zvino chechi yakambokurambidza kutamba chirora panyaradzo? Hamunondotamba chirora muchigashira mari yeparufu, muchidzifukidza mvura nemadhishi, muchiti mabhiridha haaitori asina kutipa mari, iwo uri maidhoka. Wamwe wacho vanoto nesabata vari kumanyaradzo. Zita rakeresenzia rapinda, keresenzia ari pamanyaradzo ari kutamba chirova nesabata. Haagoni kumirira Jesu, kunonzi Jesu anonyara, nekuti keresenzia ari kunyarawo naJesu. Zvino kana Jesu achinge anyara, dare rese rinobva raziva zvazviri kureva.
kuti keresenzi nawo nenguo yako ine mawara yakasviba nezvivi chizvimirira uzvienzanise neuyo akakwegura pamazuva ake. Kana zvikagona kuchena zvakaenderana, unogona kupona pasina Jesu. Inini neropa rangu haano. Saka kune vasinganyari naJesu, Jesu anoti ndakatogadzira nguo yakachena zvakafanira kuenderana neakakwegura pamazuva ake. I am ready kumupa kuti apfeke. Ndosaka muimbi werwiyo kwedu achiti, rasa nguo iyo ine zvitema Samba renyele kunasi inowerera sambanye muropa renyenye wasambwa muropa renyenye moyo wako wachenawo wasambwa muropa renyenye. Toda kuva nenguva yekunamata. Vose vanoti Mwari ndibatsirei, chadi kunyara naJesu. Ndikutaurire, panguva yaukupfeka matirauzi, munhukadzi, tozvima kuti what is it that is wrong about wearing trousers? Harisi kupfekerwa chando. It is a seductive wearing. Anopamba achisejusa varume vese murodhi. Mbambamba akapfeka zvinenge zvakanyora nekudhirowa dhiagiramu rake rese pachena. Unotoona pane mhomba nepasina. Panguva yaari kuita izvi, zita rake riri kudanwa kudare kudenga. Riri kufana kuti rimiririrwe naJesu. Asi asiya kuwadza varume wese nehwema hweupofu. Jesu anonyara. Nguva ino iyi ndopo uchiri kukweshena kuti inonzi dressing modest yacho kuita sendopfeka. Iwe hauzivi kupfeka zvakadzikama izvi. This hour, pekuti anytime zita rako rinodanwa. Munyori wekwedu achinyora anoti, day in, day out, names are accepted, names are rejected before the throne. Every day, mazita ari kugashirwa, mamwe ari kurambwa pachigaro cheushe kudenga. Rutongo ruri kutotora nzvimbo iko zvino. Rako zita hauzivi kuti rinopinda nguwai. Maybe in the next hour, maybe next week, maybe panguva pfupi inotevera, zita rako rinopinda. Wamwe rusara wopedzawo kurarama, asi kudenga rakatonzi rabhai ngaribude. Ndosaka uzoona kuti umwe uipi hwakuita vanhu amadhimoni in human form. Panguva inoi, ukaona Mwari wakutsaura parutivi kuti chimbouya kurenje titaurirane, wokuyeuchidza kuti rutongo ruri kutora nzvimbo, tariro iripo, tendeuka nekukasika. Inguva yekusarudza Jesu. Ishe ndibatsirei, handichadi, chadi kunyara naJesu. Wabvisa nzara dzekuisira, wakukubvunza waitamba noti ko nzara watauti handichechi bayakandirambidza, asi ndinogutsikana nemuviri wandakapiwa naMwari. Wakanaka wakadaro, nekuti Mwari hawaiti mhosva. Kotsiye mazuva ano dzandakapiwa naMwari no design itori right. Wakutoti makatsiye
achitoimbisa akabata chimuti kudai, oti munhu achatyi Mwari. Ngatimirire Mwari pakupfeka, ngatimirire Mwari pakudya, ngatimirire Mwari pakutaura. Pane zvese zvatinoita ngatipupure Jesu. Ndizvo mazita edu paanopinda tabhadhara gweta, naiye anoti I know him by name. Kana waripo anoti Mwari batsirei. Pastor Mugoti, uyai munamati. Vanoti Mwari ndibatsirei, ndipei simba rekuti ndigone kukupupurai. Kozvezvari nyange ukatadza kuparidza, rarama zvengu uchida kuparidza zvacho, zvinonzwikwa zviri nani. Mwari ndibatsirei ndirarame zvandinotenda, ndigone kukupupurai nekukumirirai. Kana aripo akadaro, asimuke netsoka dzake, tive nenguva yekunamata. Enzitino kumbira motsa kuti tese tinozomira munzvimbo dzedu nekusatya mambo apindapo apinda iye kuzotitonga kama tichamira zenyi hapo iye mambo apinda. Namati. Baba wedu vari kumusoro kudenga, tinokutendai munguva dzemanheru kuti mataura nesu. Tinotenda kuti maisa rutongo pachena. Tibatsirei Mwari, tigadzire nyaya dzedu nhasi, kuti apo mazita ari kunyorwa mukati mebhuku yeupenyu edu agonyorwawo. Kana anyorwa imomo Mwari, agogara kusvika nomusi wamunouya. Tibatsirei Mwari, tikuraramirei. Zvatinoparidza ndizvo ngatirarame, kuti tiparidze Jesu nemabasa edu. Kamufambiro kedu nekamudyiro kedu ngakaparidze Jesu. Tibatsirei Mwari, vavariro yedu ndeyekuti tambouya kuno Mwari tazvinyima zvinogona kutinakidza mukati menyika. Shoro yedu ndeyekuti tiponeswe, tisava vanhu vakaitira pasina, asi Mwari tiponeswe nemi pekupedzisira. Musangano uno Mwari, tenderai vanoda kubhabhatidzwa vabhabhatidzwe, nekuti chokwadi chenyu chaiswa pachena. Tinotenda kuti muchatitungamirira uye muchava nesu, uye nemharidzo yatichanzwa mangwanani tinoinamatira. Rambai muchishandisa vatauri venyu kuti vhangeri risvike kwatiri. Uku ndiko kutenda kwedu muna Jesu. Amen.